Can you talk to me? Kochi one. Timothy so kana chitaura newe. Ndati chi. Ndakuudza kuti usaperekedzana azvo. Kuproblem day. Azvako chachizvo kuti unombwa mo. Unotora picture. Samuni now I want to take picture to see. Pictures abantu nawo makawanda ndikakutora wakaro masirious wakaro wewe. Ndakubaya phone yako kono ndakubaya. Pana messages ekupasa antu ngo. Ora chimbobva. Aiwa chimbobva utana vanokupasa nayo ungataure neni kobaya utaura nobaya pafoni. Chindisaka hot. Kozvabva kuchizisha. Ndiswa pa hot andizvo. Kozvabva kubaya mbonyazotaura neni. What's going on? Ini ndatiwe nazvo savaperekedzi. Wazovaperekedzera chii? Pana pambotorodza peredza nazvo. Ima ndatimira vana vabude vega wana. Kubvira nekubvira iwe unoita ngoni nete unoita nete mwakuti unobva wabvunda azvakasvika panapa iwe. But munin'ina wako sha ini ndichitoita iwewe. Kuita sei? Ine samuratidza rudo futi ndeni complain kuti handina amadza. Ndakambokomplaina here. Vasvika bota vapa chikafu vadya vabuda iwe wakuvaperekedza ini ndisingadi. Ini ndasare wangu wacho vaperekedzera chii? Munhu wese anoita kunge anonyanya kukoshesa azvo zvakangofanira mama chaivo. Mama zvakaita chinhu chidiki mama wanochitenda zvekuti ini ndikaita chinhu chihombe mama anotosarira kutenda hazvo kutodarika inini. But unenge uri right unza ndakazviona even last time patakaenda paipeka isusu takaenda takatohaya go fast kubva pamashops paya kunosvika kumusha but matenderwo akaitwa zvachisvika nekapapabhika angangori nemabhanana nemaorenji ka akakaita kupururudza muziva muchemberi ndakazoona kuti apa panenge difference kari ipapo handiri kuona zvakangoita chinhu chidiki hazvanotendwa zvekuti taura sezvo wakungoita iwewe kungoti 2 minutes kuti iwe mira vabude vega iwe wakutomhanya kutomhanya kudai kuita competition kutomhanya nyaya iyoyo here naimishi zvinondibata ndingode kunyepere zvakafanira musi wabvisirwa mari wakuwana mapurudzira aita mama vakapururudza iwe vakaita kujamba kuita sky high chaiko saka iwewe nagidza akabvisa mari yakawanda ndiya obviously kandi ndakabvisa mari yakawanda saka uri kuona manje uona zvimwe zvinhu iwe joza umuone iwewe aiwa ndinoona wani naye saka munhu akanauya kuno kuti vatamuratidza kuti zvakamboitika kumusha kuna namuchemberi tobva tatochengeta garaji kusvika palevel irori masirias acho aunobva wazorova manje chiko naiwe mishi unza rimofoni yangu chiko naiwewe aiwa ini foni yangu ndobata here ndobata foni yangu ndobata foni yangu ipe foni yangu unza foni yangu mani iwe handisuda munaita nimwana mudiki urunzwa here nyadze kubatana mafoni takarapa kuda takaratidza kamugari ndozvandisingadi mandizvo zveshe ndokumbira foni yangu please mira uri kutye kumbira foni yangu uri kutye apana tandi kutya but unoita foni yekubvuta wadi kuti atina kuonana ine takarorana but auite foni yekubvuta manje auite foni yekubvuta saka mira auite foni mira yoruka kuya mbele nebutserere mira iwa mira chikwe chikwe na imishi aiwa aisha aiwa foni yangu yako foni yekubvuta taka yako foni yako uri foni ndozvandisingadi zvawakuita zvozvo manje naiwe chi yakatosiyana kudhara peshi x yangu ndachitotaura naye ndichitomudza kuti shamari inini zvezvi ndakaroora handichada zvekuti nditambe ndichicommunicata newe because already I'm married now. 1 year yatagara tese Jose wakutondichita tatisiri kumhanya nekutaura tese munhu wekutanga kutotanga kutonditi hai ipapa ndakagara pandakosvika ipapa ndakagara akutotanga kutonditi kondeipi saka ini ndachitravel unindi kuti ndimuite sei ndimuexplainera kuti sha ini ndakada sei naiwe ringi wakaipfekedza wakuchirote saka ndizokuzondoramba mazvabva kupizvo saka undiroere charundiroere chii ringi wakaipfekedza saka unofanira kundirovera here nyaya iyoyo mugore 1 wakutondichita Jose no I'm not cheating Misha I'm sorry for that sha munhu wadaidanana naye kudhara tatatombonana nditika saka munhu angauda kutravel unonzi kuda communicate nenda ndisina kunyatsomuexplaina kuti ndakazoroora handozvibata unondinzwisisa Jose usafungidzira ndowega unogona kutaura nemax mishi ndokuti chiiko iwe mishi Jesus. You don't know why it's going on. Chimboya 2 minutes katemera bedroom. Ngotara zvamunotara zvacho muno. Aiwa kazvishimbi. Ai mungone disturb kana taura zvamunotara bedroom kwacho taura impana. Kuura nditaure kuno mwaziri zviri bedroom here. Chiri bedroom mwaziri. Rodotanga kudzidziswa kuti bedroom unoitwa sei. Anotenda moto.
Ndatotende muntu. Saka chandakakuroorera chii? Chandakakuroorera chii? Iwe. I paid for this. Urunzwa here. Kumba kwenye nakabvisa mari yakakwana inini. Urunzwa here. Handina chikoreta, handina kana jeredzwa kana chii. Uda kuti nyima iwewe simu randakabhadhara inini. Kumba kwenye kwakusina chikafu. Amira. Kumba kwenye kwakusina chikafu iwewe. Kumba kwenye kwakusina dzimba. Zvese mwaizvona kumba kwenye handiti. Saka chawawaira kuno kuti. Aini wakaisa kuramba na bedroom sei muchitande bedroom. Unokumbira uchidave. Ndikazokutaura famba. Jose kani iwe naiwe ita uchidi makidze naiwe. Saka famba kana sere zvokumanikidza. Nani to. Jose kani, I'm not in the mood. Ndakakuroorera kuti ndisinge ndona. Handi bedroom. Famba tofamba. Jose kani. Jose, I was overcharged. Ndatorambe chii? Ndakabvisa mari yakanai. Ndofanira zvokumanikidza here. Ndokutaura newe. Ndofanira zvokumanikidza. Kumanikidza ndakabvisira mashaka kwenyu. Ndindakazvitaja here. Yes, comply. Urikundwa here. Undona zvokutaura here. Comply. Asika munanikidza. Kasika. Nenoko. Diana. Sibinyare munhu.